You are. Jesus, higher. In the presence of all right then. Well, it's Terminator. All right then. Saka tenenge tichibatam suru, tichibatam sana. Tenenge tichitamba kunge tisina kwana. Amai mwana, bakushamisika hanzi mapindwa neiko baba mwana. Saka kuchurch kunonakidza kupfuura kubawa. Une shuwa here? Saka kuchurch kunonakidza kupfuura kubawa. Munotakwa here? Saka isu tinotakwa, asi kwete newawa. Saka munotakwa nei? Ndati isu tinotakwa, nemweya mutsvene. Okay. Saka rekati vafonere, vauye vazvionere. Saka rekati varatidze, kapatani katova kopere. Saka kumba hatidzokere, rova ikanamba kama hendere. Jesu wakati buritsa paka oma, saka regai tipembele. Alright then, saka isu tinotakwa pasina mamba. Torova meditation pasina chamba. Ndanga nafa, ndaka mutskwa. Na Jesu kwete ne majamba. Nyangu zinuza takwa last number. Matambudziko aka kugara pampa. Minduro iripo, minduro ndi Jesu. Baka imba baba charamba. Saka kuchurch kunonakidza kupfuura kubawa. Uneshuwa here? Saka kuchurch kunonakidza kupfuura kubawa. Munotakwa here? Saka isu tinotakwa, asi kwete newawa. Saka munotakwa nei? Ndati isu tinotakwa, nemweya mutsvene. Okay. Saka rekati vafonere, vauye vazvionere. Saka rekati varatidze, kapatani katova kopere. Saka kumba hatidzokere, rova ikanamba kama hendere. Jesu wakati buritsa paka oma, saka regai tipembere. Ukaenda kubawa unodzoka wapera mari yese. Asi Jesu anokupa mufaro mahara, anokupa zvese. Vakaremerwa nevakaneta, hanzi uya imese. Haikona kuregera satana chingokukika kunge chikweshe. Uya kuna Jesu akublese. Saka kuchurch kunonakidza kupfuura kubawa. Une shuwa here? Saka kuchurch kunonakidza kupfuura kubawa. Munotakwa here? Saka isu tinotakwa, asi kwete newawa. Saka munotakwa nei? Ndati isu tinotakwa, nemweya mutsvene. Okay. Saka rekati vafonere, vauye vazvionere. Saka rekati varatidze, kapatani katova kopere. Saka kumba hatidzokere, rova ikanamba kama hendere. Jesu wakati buritsa paka oma, saka regai tipembere.